Hello good people of the internet. You guys are amazing. You are subscribing to our channel, you are commenting, and you are doing everything that is needed. Muruguti supporter guys, murugu subscriber. Aiwa tinopa kutenda kukuru. And don't forget to advertise your business with us. Mnongoti bata tuita se tokuitrai munyati wacho, tokuitrai mudiginyira wacho wezvinenge zvichipisa. Saka guys, pane latest ndauya nayo nhasi and toda kuti muone, saka sikada kunyanya kupedza nguva kana uri munyowani. Don't forget to join our family, and our family is growing, and ari pano hatitukane, tingori murudo. Thank you. Ndisinganyanya kupedza nguva, watch the latest. Right, kazhinji kubva tingangoti kudhara chaiko waitongoziva kuti zvipfuyo zvinenge zviri pamba pevanhu hazvibiwe. Tine nyaya dzatakanzwa tubva tichikura dzakawanda kuti zvipfuyo hazvitese hazvibiwe, because vamwe vakazotanga kupenga, vamwe ndo vatiri kuona mastreets right now vachiita nge vari kutanda botso nekuda kwekuba kwavanenge vaita zvipfuyo. Right now ndine mukomana uyo aonekwa pana 4th achifamba akatakura mbudzi yanga yakuramba kudzika kubva kwaabva nayo akutongotenderera akaita se akaitakura pamufudzi. Saka nevhidhio randida kuratidzai umbowo hwandiinahwo wandoda kuti muone kuti zveshuwo ende ibva yava lesson kuti vamwewo vanenge vachizofunga kana vachazoda kubatwa nemweya wekuita se wekuba. Da kuti muone vhidhio and tell me what do you think in the comment section, kuti zviripo here zvakaitwa izvo kana kuti munhu anofanira kungosiyiwa. Uyo mukomana uyo akaba mbudzi uyu. Saka mbudzi yoyo yanga yakanamirana naye, yanga isingabve pagotsi pakapa, saka anga achifamba akaibata mutauni. Zvinhu izvo zvaitika 30 minutes ago pana 4th apa.